Senkalasi Banditi Bangwela azopindura nyaya yekunzi ari kurwara nechirwere chaakapuwa naMoira Knight chakabva kuna Killer T. Hi guys, welcome to T Faithfuls TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. So guys, nyaya iripo ndeyekuti ngoma yaSenkalasi yekuti mambo ni mambo iri kutrenda ende iri kumudyisa, iri kutomupa mari. Saka Senkalasi anga achifara achidedzera ndokutendai nekundiseka kuti ndiri kurwara ndine chirwere. Ndo nyaya iripo yekuti saka ndaakutodya mari. Dai musina kundiseka muchiti ndiri kurwara nezvese izvi, dai ndisingaidyi mari. Saka I'm happy ndini tiri kurira mastreet. So Senkalasi took it to social media achiti Mwari vane kamuitiro kavo, tawanda mabhanditi, uyo ukasha uwo, voice iro, flow iro neconfusion yaitiswa madinga iyo, kana neniwo Bangwela ndanga ndaisuwa ko aivepi nhai. Tawanda mambo ndimambo and mastreets adaira. Thank you nekuseka kuti ndaonda ndarwara nekuti maacids vamwe vakazotora malyric mucomment section kuti bvisai panoita AIDS. Mudhara hopewell ndaswera mushe clash yapadhuze. So guys, ndo nyaya iripo. Senkalasi anga achifara achidedzera kuti makandiseka muchiti ndinorwara, ndinofa, inini ndichafa, ndine vana vakawanda, zvese izvi hazvina basa. So nyaya iripo ndeyekuti Senkalasi took advantage of the situation. Tagara tese tozviziva kuti mukomana ari kugwara, tagara tese toziva kuti mukomana akaonda. He was admitted to the hospital, tese tozviziva, but abva atora advantage iyoyo, because last time takambotaura nezvenyaya yacho kuti akangoti achibva kuchipatara akabva bura chingoma chiri kupisa, chiri kutrenda. Saka anga achidedzera kuti iwe confused ndiwo wakazotora malyrics mucomment section kuti ukabisa panoita AIDS. Ndo zvataurwa nani Senkalasi. So guys, handizivi kuti not kudii, because munhu akapinda nemoyo anga ari confused, ndiye akamudedzera kuti uri kurwara nechirwere chawakapuwa naMoira chakabva kuna Killer T, of which confused naPlatinum Prince vatomboita ma-exchanging of words. Confused achidedzera kuti aiwa mufana wakapinda personal, kudai usina kupinda nezvawakaita, kudai wakauya nengoma yako iyi usati waireleasa, kudai ndakatokuudza kuti aiwa usapinde wakaita zvakadai, wakazobhaiza pakuti wakazotaura nezvimwe zvinhu zviri serious. So guys, ndo nyaya iripo. Senkalasi is happy, ari kufara, ari kudedzera kuti ngoma iri kurira. Ndandasuwa kuswerawo ndichinetswa nevanhu, ndandasuwa kuti mabhanditi asere achirira mumastreets, because tisu takabata Zim Denzel and hapana munhu akabata Zim Denzel. Senkalasi adedzera kuti kuna Daddy Hopewell ndapedyo nekuti tiite clash iyaiya, because anga abuda aenda kumusha achiti mbuya vangu ava ndo vanofarira zvemajive. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.